Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba nofumura noitama. Maska chakanaka muri Zimbabwe. Isno now chichora skimbo pastori Gondo TV. Nasi mnao zedu chanchi kupenya takasiyana siyana. Pane nawe achakambotaura iyi mshore mengi kune mastudio mamwangu from a bedroom. I am a producer kubira wano mari. Unoona munhu asina chipo para chirekodezwa chipataswa mari. Tichitambozura mega bambo ari pano. New pattern. Wamse belebe webunga. Wamsorobodo tiri patrusta. Ona ya artisti mnyowaniyo. Brumango. I want the Brumango was a True Star Records. Vadamu mairi di mnyowani. Pau kama ere. Brumango. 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 Ona mastanzi. Brumango. Rhythm. You are levels. Yes, I am. Fanta. Yo. Brumango, your beat ticket. My way, Sangu. Check. Iwe. Brumango. Arisina itoda kukutora. Brumango. Arisina itoda kukutora. Arisina itoda kukutora. Una mai vako do makafirikiza. Arisina itoda kukutora. Una sinoita rudo. Arisi una sinoita rudo. Arisi una sinoita rudo. Iwe. Arisi una sinoita rudo. Asibari sino na. Lesa sandairo nga vaipuza. Asibari sino na vakusivaka. Asijeza sandairo nga vaipuza. Asibari sino na vakusivaka. Aya ndo mastudio ndongofaro kana Passion Java. Uyu muproviti wedu komechini wedu akazopindira munyika yarikupisa ma streets zvino akazobvunza kuti mari yako unoiwana sei. Zhinji veda kuzoti anowana sei mari yake. Tiche chamubvunzire mega. Anze kubvuma kupusa manakangwara. Heavy. Pepe makanipindura pafoni. Ndakati mimi mari yenyu source yemari yenyu inobva kupi? Amuna uri kudira pachena. Takabuda pachena. Source yemari yatwaba inobva kupi? Kupusisa. Kana mchiti kupusisa vanhu kuti chitwa Kubelevisi. Tichiri pana Passion Java ipapo. Uyu muproviti wedu komechini wedu zvekarazo chavidhio yake achidzidzisa vakadzi kuti vakadzi varikufana kudhonza ndatotadza kutaura zita racho kana iye yacho kakamupa kuritaura ndichita mubvunzire mega vakadzi achite action zvoonere mega. God bless everybody watching me. This is the Gaffer, the Prophet Passion, as you can see, right? Ndagara panapa nditaure nyaya yebonde. Nyaya yebonde nyaya hombe because ndoda nyanya kubata kwa kati nsandabata kwa varume because varume vakawanda vari kuchema nenyaya yekakila tea kaka. Vamwe vanokati kamaiti, vamwe vanokati kanokarati, vamwe vanomati manji, vanogona kungati dinjiri or something like that. Zita racho rinorema kutaura but hanzi rinoda kunzi dhonzwe injira ere, rinoda kudhonzwa. Saka parikurudzirwa vakadzi vese kuti endai kuchida Mwari munotyubudwa kana kuti tsvagayana tete, especially varume gone kutambana natete mushe because ukagona kutambana natete kotongotsvaga tete kana zvinhu zvaoma. Asendere magrosari unogona usina mari senge yana mukoma jinimbi yana mukoma weekneo dzedu idzi dzikeshi dzedu dzinogona usina handiti but paunapo ipapo senda magrosari handiti vashanyirewo vatengerewo mbatya vakusenderewo keshi kuitira kuti kana wazodawo kutumira mukadzi baba unongochinzwisana natete semunhu wechirume oenda unoita se onodhonzwa ruma kuchemera kuti padhonzwe vayapo zanzi chinonzi imba isitoyazika nonzi imba ibhedhuru rinakidzeka ngapadhonzwe wazinogona wakanaka but usingaitese. Saka pari kudiwa unzwo wanhu wabalance nenyaya ye nekuti ukanasogona kudhonzwa zvinobva zvabuda. Iwo murume kana une dora kana kuti uri doinga kana kuti usingagone kushanda nguva yakareba unogona unochechodzwa futi. Zvakakosha izvozvozvo. Unofanira kugona kukwesha zino, hapwa, kana usapauda mutsoko usakande because pakapfucha. Imba ichanakidza because imba inotangira pa sense of sight, kuona handiti.
sense of smell kunwa manje kuno wakakanganisa kunwirira kunoita kuti zviite ane sense of hearing manzi waunoplaya mumba pakugeza paya kuti tizodya ma-ice cream aya ice cream kune songo pakumuimbira Raskila uye vachida vamwe masongo aRaskila nambando dzokubuda pascreen penyu Chatiri chipembenene kupinda munzeve yemwana changa chawaridza bonde kare kare munzeve yemwana. Sorry brother, ndakakutuka ndakanga ndakatakiwa ndine urombo ndakakukumbura ini ndakanga ndakatakiwa paye pandakakutsika ndakanga ndakatakiwa sorry yako ndakakukumbura ini ndakanga ndakatakiwa. Chatiri chipembenene kupinda munzeve yemwana changa chawaridza bonde kare kare munzeve yemwana. Chatiri chipembenene kupinda munzeve yemwana changa chawaridza bonde Icon EZC zvisineiwanira kirado nedj tamuzonere mega Wairama. It's your boy, Icon EZC. Wairama. Icon EZC on the Pandaikunda. Wairama. Pandaikunda. Wairama. Ndaikuchemera ujingoramba. Ndijikuchemera wairama. Ndaikuda ujingoramba. Ndijikuchemera wairama. Wairama. Beze Pandaikuda. When the tamba senjuka. Manje nasizwa tranya. Now you want me. mosara mchana video of the week Die for love. You want to go die for love. Die for love. You want to go die for love. Die for love. You want to go ride for love. Die for love. You want to go die for love. She said she like the way I love her. Call me Mr. Lover. I like the way you are. I like the way you are. I want to meet your mama. Take me to your papa. I like the way you are. Chilla. I want to give you my love, oh, overdose. Baby, give you my love, oh, overdose. I want to give you my love, oh, overdose. Baby, give you my love, oh, overdose. Girl, I want to be with you forever. Wanna make you my personal person. apa ndopabva papera nozoita nhasi tosangana muchikamu chinotevera. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Pane maseleba kabuda offside nezuro. Pane maseleba kabuda offside nezuro. Etsinoi now peshona kwete chindau zichiverengwa naye wenyuskimba nofumura noita